manheru akanaka vana vezimbabwe dzasvika panguva dziye dzanhau dzabrek mveti. Munhu wese muzimbabwe ane rukudzo kune mawar veteran. Panguva dziye paida zvokushinga zveshuwo kuti munhu asiye imba yake, mhuri yake, kubasa kana kuchikoro kwake ogofamba mazuva akati wandei musango mune shumba mune nzou kuti asvike kunze kwenyika kundodzidziswa ngerengere kuti arwise junta raSmith kuti iye nevana vake nevamwewo vari muzimbabwe vawane rusununguko munyika mavo. Zveshuwa tinovatenda zvikuru zvavakaita, asi taakuona kuti vamwe mawar veteran vakuti rasikei pakuzoda kubhadharwa nekusunungura nyika kwavakaita. Mugore ra1980 takanzwa kuti panga pane 32,000 mawar veteran. Nhasi mu2016 taakunzwa kuti vapfuura 50,000. Saka pamusoro pekuti hapana kana one wavo akafa, asi ndichiri kuyeuchidza kuti masofa akaburitswa kunze pamusoro pegomo paya pavanowanzovigwa vakatoita izvozvo kakatowandei. Saka ndisho kuti vamwe vakatofa, but nhamba yacho iri kutotaura kuti hapana kana one akafa, uyezve vakatoita kunge kuberekana kusvika pa50,000. Semunhu mukuru ndinongonyararawo zvangu panyaya iyoyo. Svondo rino vapresident vakasangana nemawar veteran muHarare. Ndo patakazoona kuti vasununguri vaye vaakuda kuwedzerwa pazvinhu zvavakabopiwa. Vari kukumbira kuti vapiwe mahearing aids uyezve kuti vabhurutswe kunze kwenyika kuzonorapwa. Vari kukumbira 20% of all presidential scholarships kuvana vavo. Vari kukumbira kuti pension yavo yavari kutambira since 1997 iwedzerwe. Kupiwa ivhu nemalocal council kwavanogara mahara vasingabhadhari. Hanzi vari kutonerwa dzimba dzavo dzezvikwereti, saka vari kuda kuti hurumende ivabhadharire zvikwereti zvavo. Vari kuda 20% emapurazi ose akatorwa nehurumende. Havasi kuda kubhadhariswa inonzi land tax iye yakafungwa negovernment. Hanzi havafanira kubhadharwa kana senti. Vari kuda kupiwa mabasa ehurumende anonzi maambassador, maCEO, makomishina nemamwe mabasa masenior ones ari muhurumende. Vari kuda 10% dzemigodhi mamines emunyika. Vari kuda 20% mumakambani ari kumanikidzwa kuti vaite indigenization. Vari kuda kuti party komisa wavo ave muwar veteran. Vari kuda kuti vatungamiri vemupati mavo vaye vasina kuenda kuhondo, vasina kurwa hondo. Vari kuda kuti vaende kuchikoro cheideological orientation kuti vanzi vazokwanisa kutungamidza vanhu zvakanaka. Ende yokupedzisira ndiyo yanyatsondibaya. Mafungiro avo akamira papi. Hanzi politics and the gun should coexist. Fungai zvinhu. Politics dzinofanirwa kuenderana nengerengere. Hanzi pfuti ndiyo inochengetedza politics dzacho. Kashoma zvangu kuti inini naPfidzi tinyatsoshaya zvokutaura kana kushaya zvokupindura. Asi patakanzwa zvinhu izvozvo takambogariswa pasi zvedu zveshuwa. Asi vana vanofunga chii chaizvo chaizvo? Chii chavari panyama yehuku? Dai vakatiudza zvavo kuti vakaenda kuhondo nekuti vanga vachida kubhadhara, dai takamirira zvedu vanonzi mafreedom fighters. Hamusi mawar vet vanhu imimi, hamusi mafreedom fighters, muri vanonzi mamercenary. Ndo zvamuri makarwisa hondo nekuti muri kuda kubhadharwa.
apa muri less than 0.5% yepopulation yevanhu muzimbabwe, asi muri kuda 20% yezvinhu muzimbabwe. Zvogofamba sei 0.5% iri kuda 20% yezvinhu? Kupenga. Ngatisakanganwei tisati tafunga zve2016 kuti muna 1997 makabhadharwa mari mazi $50,000 nemazi pension. Apa pamusoro peizvozvo makaluta War Veterans Compensation Fund muchiti vamwe mune madisability vamwe musina zvenyu. Vamwe venyu vakatotengera mombe dzenyu macabbage muchivhaira nemazi mari amangapiwa. Zvamakuita manje zvakuratidza hunhu hwenyu, zvekuti tave kuona kuti hamusisiri vasununguru vedu ayo, mave kuita vadzvanyiri vedu. Apa mbavha mati kuti politics dzinofanirwa kuenda nepfuti, asi muri kuedza kutityisidzira here? Izvo hazvishandi. Hapana kana one wenyu anogona kumhanya even 100 meters chaiyo chaiyo. Kuzosimudza ngerengere nekuzonanga munhu chaiyo chaiyo haufa. Kana makati manikidzira mukona muchiti tinofanirwa kubvuma zvamunoda, musazoshamisika kana nesuwo takuzodzorera zvibhakera. Ende fungai zvenyu kuti isusu vamwe, ini napfidza tiri pano nevamwe vakatoti wandei, tarichiti ma-war vets munofanirwa kutambira mapension enyu, chero junta rikabva kana kusabva, ivhu ramakapiwa mochengeta zvakanaka. Asi nezvamataura svondo rinei, nesuwo taakutoti aiwa. Tingaite rusununguko here sevanhu veZimbabwe kana tave kudzvanyirirwa zvakare nema-war vets vachiti tinofanirwa kuvachengeta zvese nemhuri yavo, vana vavo nevazukuru? Saka zvinopera rini? Gore ripi patinozoti hapasina war veteran muZimbabwe? Less than 0.5% of the population kubatirira nyika yese. Zvingaite here izvozvo? Mudzimwe nyika ma-war vet pawakarwira nyika vakapinzwa muchisoja chenyika, vamwe vakapinzwa kumapurisa, vamwe vachipinzwa muhurumende, vamwe vachipinzwa mucouncil, vamwe vachipinzwa mucivil service. Pavangopinda ipapo vakutosiyiwa ikoko kunzi shandai, vozvionera vogozvisimudza vega sezvatinoita vamwe vese munyika. Hapana nyika inopa ma-war veteran ivhu, yogopa mapurasi, yogopa mabusiness, yogopa mamine, yogopa maschool fees, yogopa zvinhu zvesezvi. Apa hondo yakapera 36 years ago. Ayo varanda, ma-war vet havazi ma-war vet, mafake war vet, ma-opportunist zvavo, ma-mercenary. Vari kunakidzwa, vari kudhonzwa kunge nhunzi patsvina, vari kuziva kuti junta rave kuda kudonha, saka zvaakumhanya kundotora zvasara, tumafufu twe twasara ndo twakunonhongwa. Nyika haina mari, vashandi havana kutambira, zvipatara hazvina mushonga, vana havasi kuenda kuchikoro, vamwe vanhu vari kutoshaya kudya pazuva. Apa maita mitini yechii yekukumbira zvimwe pamusoro pezvamakawana rombe dzevanhu. Matorasa rutsigirwo rwangu napfidza. Ende patone vamwe vakawanda vari kutsigira mafungiro edu. MuZimbabwe hamusisina ma-freedom fighters, tangone vana mercenary chete. Ende ndopaperera nhau dzaBread Mvet dzanhasi. Kana mafarira zvandataura uyezve motsigira zvandataura, pane Facebook page yangu inonzi Bread Mvet, kuzoti YouTube channel inonzi Bread Mvet. Ndatenda zvangu.